uyu mwana ananoyo vana tendisanga vari padhuze kavanobuda patv ka zvikatinetsa sudurukaina orati ingoendai kuseri kwacho tingotaura nemwana yefirst uyai naye abva agara pasi. Ndime mune mwana wero? Yes, Prophet. Anonzani? Shalom. Shalom. Ora chekutanga ndichitarisa mwana wenyoyo ndaoneswa mwana wenyu abiwa. I'm counting 1 to 3 months. Achatsakatika. But chandinetsa ndandiri munzvimbo inonzi Westwood. I don't know why I'm there. Kwatogara, Prophet. Saka ndaoneswa mwana we atsakatika. Atorwa nematsotsi. Chikonzero chandiri kuprofitira izvozvo kuti akabiwa imambobva pano. Hazvibvumidzwa kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Uye hatibvumitse kuti zviitike zvakare tiri pano. Amen. Vanhu matanga kunetseka mukamhanya mukatanga kutsvaga kwese kune kwamava muchifungira but hamuna kumuwana. Ndo zvandiri kuudzwa naJehovha. Tiri kuganhura mweya yese yekuti vana vasangane nenjodzi munyika yeZimbabwe. Amen. Vana ava vanofanira kuti varopafadzwe. Amen. Mazvinzwa? Amen. Ndoda kuti Mwari avachengetedza achengetwe uyu. Amen. Kune masainzi aripo amuchaona. Asi mwana uyu ndaona atorwa neimwe mota. But mota yanga isina maplates. Asi iri chena in color. Ndokubva ndaona disappear zvamuchose kuarea yeWestwood. Tibatsirewo, Prophet. Anonzi Mevi ndiani? Nditete vake hanzvadzi murume wangu. Vari kupi izvozvi? Vari kumba. Kupi? Westwood. I need to cancel this. Because Amen. If I don't cancel this, vanhu vese muchatanga kunetseka, mugotanga kufungirana. Saka ndazviganhurwe nezita raJesu. Yes, ndokonzema because ndakatomborota kumashure uku. Ndakatoudza titi vake. Muchitei. Kuti ndakarota tateerwa tetonge tiri kubva kubasa. Saka pane mota ititeera kumashure yange itori yewhite. Asi mwana uyu ndaona atorwa neimwe mota. But mota yanga isina maplates. Asi iri chena in color. Yewhite isina maplates. Saka tikafamba tikaenda pane imwe building titori naShalom. Tasvika mune building iyaya. Makabva mabuda varume vanenge vanga vari 3 vanga vaine puti. Tikanzi tiri kuda Shalom. Tikati kochi. Tikanzi deva tiri kutora chibva tanga kurwisana navo neputi. Saka ini ndakazokwanisa kubva ipapo. Tidwa Shalom handizoti vakazofamba sei. Saka ini pandakabva ipapo ndopo vakabva vatora Shalom. Ndakutraya kurwisana nevamwe vachona because pamba nemukadzi anga aripo. Ndianga udondibatsira zvikanzi mai Shalom ka panapa ka mune mafona kuita zvavari kuda kuti vakuzoserei mwana. Ndikati ndoita sei? Zvikanza apa tina mabatsiro andokuitai because mwana wacho atoenda but for now mogonombo ihope guys. Ndozvamakarota. Prophet ndakarota kidnapper. Pamwe pacho ndakarota kuchikoro kwaanoenda anouya achisiwa pamba. Ipapo ndakarota asina kudzoka nekombi kubva kuchikoro dzatokumasisi. Nditi komwana asati abva kuchikoro wai ndakutofonera driver wati ndiko sei musina kuuya naShalom. Alright, ihope dzenyu dzanditi. Ihope ka? Makauya panapa kangani? Akatori kekutanga. Ndekekutanga. Mune munhu wamataura here hope dzenyu? Hapana. So we have prayed, we have cancelled it. Amen. Zvenyu zvanaka nezita raJesu. Amen. Zvakanaka.